ndatumwa nishefu kuti enda kugadziriswa ndisabuku ini ndakaramba ndikati handizokutonge nenuwo ndakadaidzwa inini kuna shifu saka iwewe ndingatiende tese kuna shifu worekete nhunha yako yese pana shifu inini ndechizwa madhodha ese echizwa zvataura shifu zvotondiremera inini kuti shifu nyaya iri kwari uye kwendiri wanditwarise joka rakadaro nebadza kumasoro Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Vachembera zvakadini panyaya iyi ngavauye ndivaone ndopatakazoya kuno nasabhusi nyaya vachida kuti vamirire iyoyi nyaya vachida kubvunzwa ndimutape but pakazozi hapana mari yedaira dzoka imwe semwe musi wa8 ndosaka mwaona tadzoka tina ava namutape wangu wamama nditendai modi motora andimakaona saka nhasi akushamisika ukazonga kwacho kuno mamadini hamona mudare nyaya yangu inini ndeyekuti ndakapuwa munda ndevanasekuru ava varonga nedare ndakapuwa ndimunda ndisekuru wangu aya matsekete anazunga asi ndidzinge ndiri muri anazunga saka zvadaro mugorarire makaona 2020 ndopandakapuwa 2019 ndopandakapuwa mutatu wanasekuru wangu 2019 sekuru anozi John Mudhara Tamburika Mudhara ndo akandipa munda pamusoro pedambudziko ranga raitika John Mudhara Tamburikai nditamburikai Mudhara right zvadaro ndapuwa munda iwo ndivanasekuru kubudikidza ngekunge vagara dare nevachinyaya muri kuona vanhu mapurisa ava aya dambudziko resekuru wangu unova mukorore wavo ungova mukoma wavo but wairwara nepfai saka ndaitamba navo ndekuwirirana vakati sekuti muri kuwirirana ita kuti ugare kudhuze kupi nawo sekuru uchizodini uchizovaona ndopandakasvika pakuwaka ndapuwa munda iwowo ndikaaka stendi yangu ndikasima mapaini angu ndakakaimba yekicheni ndiye ndakaaka ndikatanga kusima mapaini angu 250 mapaini angu iwawo ipapo ndikasima mikedhemi yangu 30 mikedhemi yangu ipapo ndikasima minachisi mikotopeya micherepachi yepamba ipapo nawo sekuru wangu iwo aitorwara iwo zvikatondishamisa kuti ndovanozi anorwara here iwawo zvikatondishamisa but ndatisime zviro zvangu zvatotimere zvasvika nekuti mabvi munomu ndopakauya anazunga anouya ane chikuti inini ndiri mwana wasabhuku zunga ndakapuwa munda uyo nasekuru zunga sekuru wangu inohanzadzi yangu ngokuti ndiye baba edu ndo anotonga mutunhu wedu wechipunhuro kudzaka chese kobude chipunhuro chi ndo chititotonga saka iwo una kodzere kuti ugare apo ndikati shuwa ere inini ndatoaka kudai zvikazi autombona kana kuti uitichi ugare ipapo apa ende ukaramba uchiuya pano pamba panapa ndichakumbura hembe
ndobva ndazvimbundukidza mavhu ndoti wandirepa and unofire mujeri shuwa mashoko akandirwadza and ndaitombotanga ndichizvizwa ndiri kubasa Dzamara vanhu ari kushanda mhatso dzangu ichipfurira aitopfurira kicheni iyoyo vakatosvika pakutoti shokwadi tiri kurumbirwa panapa nemudzimai wakati ari kudai dzama ndakaenda kuna Changamire ndo zviri kuitika pamba pangu apa pandakaponda nasekuru nekuronga makaita nasekuru ndotaura kuti shuwa ndakachizwa ichikupota ichitaura mashoko iwawo ende apo pamba wasafa ukasvikapo uri wega bhokuzi uchasungwa watoda kusvikapo tsvakakadzi atatu unoendapo nawo kana nemuri mumwe asi tsvakakadzi atatu nawo ipo kuti upowane ngekuti uchazowarepa ende for sure ndo zvinhu zvaaitaura ndorepa kana sekuru wangu akada kutombosvikapo uchida kuzwa vangarumbirwa poituzi mwandirepa mwakuda kutondirepa mwada kutondirepa ubva watira Dzamara ini ndazodzoka kuna nasekuru kuna estate yangu atotora because vanga vakutorima kunyange pandanga ndakuda kuisa imba yekuti ndivakire vanga vakutoisa pamagwere nanasi mavidhiyo acho tinawo panapa nemafotos acho tinawo ese pamuchero wakatosema magwere awo zvinhu zvavo ipopo iyo ichiti tisiwa nani vana Changamire Dzamara ndazodzoka futi kuna Changamire unditi ndoti saka mwati stand yangu yarowa here ngezviri kuizwapo hatikwanisiri kuti muwadaidze kana mudini akati inini kundivadaidze vanondinetsa because pano haadi kusvika pano haadi kuuya endiwo achinyai ndiwo sabhuku kwedu kuchinyai endi chinondishamisa ngechekuti vana baba vacho vakatozouya vana Zunga vakanditi inomunomo mukazoona kuti tine mutunhu hatina mutunhu akatobhadhara mari yavo yekuti totokuripira iyi munomo hatina chinyi hatina mutunhu mukazoti mutunhu kunyepa tombomira ipapo ndechide kuti ndizwisise maningi stere kana uchionekwa Zunga unoti ani ndiani hauna ukama nekwazunga chakasa kuti izvizvi chengete apa pamushapa chii akusi kwazunga ava ndivo vakandipa ndivo vanasekuru vekwamudhara ekwamudhara ndidzo hama dzavo chakasa kuti aya azokupe nzvimbo yechii vanasekuru ava ndidambudziko rekuti vanga vana mukorore wavo unova mwana wamukoma wavo anga ane munda iwowo ndiwo anga airwara pfai saka nzvimbo iyoyo inotongwa ngelenzi tichada kuenda ipapo hatisati tasvika ipapo elenzi hamusati mwaona nditi elenzi tambotaura ina makandini handizvisi kusaka iwewe wakamirire kugare panzvimbo ipopo here kana kuti wakamirire chii kana kuti wakamirire miti yako wode miti yako here stendawo sikuchaida chii chouri kuda ndotozvida nekuti ndakatopakurwa kutozosima miti kunga ndatoti vafamba pangu manje kana iwe wakapiwa ka uyu Ruthi anode chii unoti ndini mutunhu wa Ruthi pakudini unabati uchioramba ndizvo here matiza ndizvo ndodomboisa masoko mairi ipo kubva kwetaitaune ndakakonera hekureketa Zunga wakabva une heune echiuye kumba kwangu echiti node kureketa neni ati node kureketa neni ndakandisipo ndaingohambira dzi yangu yairwara ndiko kwendakati ndakazoyapo zuva rabira aya uchondifonerwo ndiri kure nosvikepo zuva rabira kuti mweide kundimirira ndimirireni mwati kwai Zunga uri uno unodenyi ni ndakazoguma pamhatso musi wechina Zunga wadini aenda vese apa anditi mumutunhu mwenyu mumutunhu mwenyu pamba pangu vainga pamba pangu vakatora madhodha mairi ava neava uchouya nawo uinga wakasonichaire foni takamumirira uno Zunga unomuda unodenyi chikazuva tinori kuona seku saka zvinotaura kuti Zunga uri kuende kotaure nyaya yaasikafanira kuti ataure munyika yenyu inini ndechizosvika bhifumireni wacho takaungana madhodha pane zvetainga techironga Zunga wasvika unoronze kuti inini ndauya nenyaya yangu pano ngokuti ndakabve kwashifu
chifu akati kwai enda ugadziriswe nyaya yako ndi Sabhuku ane hanzvadzi yake vari 2 madhodha ese akanyara kuti zii ngati kugadzirise nyaya ndiani wakutuma chikazi ndi chifu ichonyarara tichingazvi inini zvakanzi akapuwe date hazvisi kuzaenda kugarisana Sabhuku hatinyepiri mambo saka kana akapuwe munhu akapuwe date ngaatedze kuti ndapuwe date chetiri kutora ngechikuti Zunga ari kude chii mumutunhu mwenyimwe nhau ya Zunga munzvimbo yaMutape Chinyai ngeyeutsotsi neumbavha. Chikonzero nende chidaro Zunga wakasungisa Mutape Chinyai kakawanda. Wani wakaasungise kwende kukoti echiti mutunhu wangu akaruza koti. 2 akauye kuno kudare kwa mambo kuno nofunga muchacherechedza echiti he ndi une mutunhu zvikadairwe kuzvi maheadman ari munzvimbo munyika machifi muusha tinoaziya paina headman nechiora pana akabvunza kuti unomuziya here uyu ane chiora akati handimuziyi kubve kwadzingire kusvika uno hakuna Sabhuku unozwi Zunga akaruza mudare muno asi mukunda wake iye urutaurwa ngaya wakutovhiringidze mukomana wakagarapo apuwe nzvimbo ndiasekuru wacho ana mudhara aya iye wakatoya pachiti kwaidzi inini ndiri zitete remutunhu wangu kuti tiri ana Zunga tiri mutunhu wedu zviri zvekunyepa zviro zvezvozvo iye rusi nazunga ndi mukomana hanzvadzi saka kwainge kudo kutore chance yekuti wewe madzi Sabhuku ekunyepa wakarambwa kwese kuti kukoti akaruza kuno mudare muno akaruza takatiripo isusu saka kupamba kwaado kutedze kuite munja wangu umutsonza Ruth Zunga saka ngekudaro isu tiri kuti isusu atitozivi nhau inotaurwa yekuti Zunga one ndi mambo kana kuti ndi Sabhuku kwese Zunga wakaruza takatarisa tiripo ini semunyoro waChinyai hapana apa akabudira makapise mari tendiyo handina kutenga amuna kubvise mari kubvise mari kutokuwana nasekuru ndamudziko kuti sekuru wandaiwe aiwa tiri kwese mukatapazo anditi Sabhuku ndozvo akasvika achitaura Zunga kwemuri makazotore danho ripi wakataura ere kuti tiri kudikanwa kwamambo mumusha musi wa8 ini ndakazomudati wakakutaurira here kuti muri kudikanwa kwamambo mumusha musi wa8 iye Zunga haasi kutaura kudaro haasi sanganai nekubvunzo yedu tiusaende mberi saka munopaona sei ini ndakaramba kuti ndimutonge Zunga kuti soko raakabva naruno kuti ndatumwa ndichefu kuti enda kugadziriswa ndi Sabhuku ini ndakaramba ndikati handizokutonge nenuwo ndakadaidzwa inini kuna chifu saka iwewe ndingatiende tese kuna chifu worekete nhunha yako yese pana chifu inini ndechizwa madhodha ese echizwa zvataura chifu zvotondiremera inini kuti chifu nyaya iri kwaari uye kwendiri wanditwarise joka rakadaro nebadza kumashure aChinyai apa tode kuziye kuti mune power here yekuti Ruth yabvekwa kuti Ruth yabve asauye kuvhiringa uyu ngokuti Ruth ari kuvhiringa muko ndizvo ari kuvhiringidza uyu kuti stendi ngeyamwe stendi mazire munoita kugara mumutunhu mwenyu stendi kuna Ruth chii inini chii pana Ruth nestendi inini chakazvi kuhofisi haukwani ku-A2 kwako ku-A1 ino inini handikwani ku-A2 mu-A2 kainomu mu-A2 icho kwadera ya kusanga mutomuyamutongera ku-A2 ndinoita okupuwa noita okupuwa ngomuridzi wefama ati ndaise munhu wangu apa hama yangu wouya naye inotaura ngemuridzi. A2 inzvimbo dzakagurwa ngehurumende panguva yemafast track saka mune anhu akatoaloketiwe imomo kudai ndiana mudhara kuti utore A2 yake saka iye ndiyo nemasimba ekuise hama yake yaanonga ada pakona ripi neripi wochizoende kuna Mutape kuti Mutape pamunda pangu ndaisangana pakati saka ndati tichaende kuti inotumwa A2 inotumwa ngevelezi
lenzi ndiye ine simba imo na sabu. Sabu kwakapuwa lenzi inozvizive kuti sabu kwakapuwa anhu akati. Nokusaka manje toita tochidini manje tozive kuti muna anhu munokupuwa kanga 8 handisofa muna anhu arimo emakapuwa munaoka saka tori kuchiziva manje pana Ruth amusi kumupuwa amutomuzivi uyu mwamwe akumuzero inomuziya ngokuti takanga titu ini ndakaone mukororo atowa alright tochogumapo tivaitoti munhu wapawo tochokuba tichodongorera papandani pake panotama notoita sei ya saka amatizaka pano nyaya inofane kuende kulenzi ya inoende kulenzi ikaende kulenzi lenzi yodivaina yozive kuti nzvimbo ngenhingi inopuwa nhingi munhu unopuwa tomboti zvakaita uyu wopuwa chisu kuna chinyaya handiti ya elenzi munaona kai tinogona kuaona ya mukaona elenzi mutaura navo handisi chete mbirifere kunyoreta tambonga tataona mamakani alright vanokwanisa kunga ivo vachizosvike kulenzi then voizofona kwatiri kuti vari kusvika lenzi unofunga kuti unoona rini vekulenzi vati zvinozoitika mushure mechipiri chinoteera chikonzero vari kumbobuda kuenda Harare pamande nechipiri mambo akasika ya ndizvozvo chaizvo ya ndizvozvo mono lenzi taura nenyaya tsakaenda kulenzi ikoko ayo pakusvika pane zvivakwa zvandandakakwa vakasvika vakapisa miti yako pine trees yandandakasima migeteme yandandakasima makwereni asi aripo tutaura kudai arotonayo nemvura aripo kicheni yangu yandakaaka inini vari kuishandisa meno panozvii ndio maanotobikira nezviso zvanotoita kunyange samonera akatokuwa nemupurisa kutogara muberere mwangu imomo kwakutorenga ari imwe imomo indini pamba pangu handikwanisi kusvikapo nekuti ivo vanoti ukasvikapo zvinokumurezvizwa ndo zvati mwakaneni apo nyaya yaunge itika akasara nechikwerete kuno kudare handiti saka mwakaneni kunaye nyaya yacho unonyore tsamba inoende kulenzi yodaidza village head nemungu muripo velenzi vange vari munochizoona makaneni mufuna kuti uripo here inokuti toona narini zvese maexpenses iwo ayo mwatore airlines izvi maexpenses ekudari kunoku inyaya tinozvimudaidza nekuti nhasi ana kutouya village head wedu achinyai munode kupe vanhu nzvimbo yemunoona kuti haizoreketsi mangwani kuramba muri mumatare savillage head hazvizi kunaka aiwa handi kuti mundipindureba kumutaurira vanhu kuti hazvina kunaka nevillage yenyu neyanhu neseven anhu anoite musikazwa munharaunda kwese nguva yese yese inofanira kuzikanwa ukape munhu chiro chakanaka chinochinjinurwa wobva ainange pasipo paparutivi zvakusheshi zita rahedman kana kuti rasabhuku maona saka chinoshupa manje mudunhu raMutape Chinyai village yedu Chinyai nzvimbo yawo yese Westward War Farm ndiro rakatobatwa ngechinyai rakanga rakatodemarketwa kuti riite ma A2 rese
saka ma-A2 mashoma arimo azhinji acho akatonga atosiye nzvimbo dzoidzo ngeunga dzisikagariki kusitogarika ndiwo achinyaya yakaiti muzogarika ngehondo yaakarwa neborder timbers kuti mugarike now vamwe vauchidzoka manje mwagarika zvo izvozvo kuchiye uchidzipa hemutape musabuchinyaya ndo zvindataura itire munhu chakanaka unodzoka kushaishira kusina ndo zvindataura izvozvo ukamunasa munhu unotokushaisha what more ndizvo muonanana mwakadini napeka mwaendesa chakutonetsa ndechekuti maiva nhasi ati amuna kuna hana kuuya ati vhiki rinorapedza uchienda kuna sekuru wangu ichiti ngachiuya ataura hake paanoda pacho pamuta pake ngachiuya ataure paanoda but chiri kunishamisa ngechekuti nhasi uno hana kuuya asi vari pise zuva ngezuva kuende kuna sekuru wangu akuti muzukuru wenyu ngauye nawo unotobva kuward 14 kwakushinga seri kwakuya seri kwapiko kwanyahodi ndokwanotobva ichiuya ngekuti unoti ndakapiwa munda anongazona saka ndokwakuchiuya ichiti indako ndekumunda kwangu nditaurai kumwana wayoya uri kundinetsa mumatare andimuri kuona ngauye ataure kuti pangu panogumira papo panogumira papo ini ndoti handiendi ukazogumira henge ndichakutojenesa ndandikudarira mwe handimwapaona kana kuti usasvikewo toditi zvadai zvanaka ndichagurirana mangwandaroti nyaya yanga iri unono mwakazogurirana sei saka anoendowo mungandipo ereyo chidzo kana ndodini kuti achatoyana mangwana ndakazokorera kuzoya ndaitatambudziko rakadi tati zvaizwa izvozvo kulenzi achazodaidzwa iye ndatomupa hei masamoni kuuya kuno nemaexpenses enyu kuti mubhadharo ndo zvitataura nyaya yelenzi handiti apotazwanana kwese yoende kulenzi lenzi inoende kopima ipo mukomanawo zvaari kutaura ichokwadi washupika ndimai wavo kudai panga paine mazano ekuti pave neshoko rinosvike kuna Ruth Zunga rekumumisawo kuti asaharise mukomana ngekuti iye Ruth Zunga ndiye munhu akatorime munda wacho wese kutaura kuno chibage chiri mundamo ngecharuthi ngatipe mare titume purisa riende kuona zvakanaka izvo ndio zvingatimurerusira mwe kuti ari Ruth haanayo mare paine mare mupurisa tomunyoredza mabana kwayo nesamoni ngekuti kundoti Ruth zvakati hazviiti tode kuti pasiwe ngemupurisa wedu izvozvo pakauye samoni yechibva kunoku yakauya nauyu musuwa akabva kunoku Ruth wakaramba kuti ndigamuchire samoni wakanditi iwe mupurisa wachinyaya simudze samoni kudai ndochosimudze samoni ochoerenga ndakarisimudza kudai samoni akati handiribati ngemaoko angu zvakanaka tazvizwa ivakakuti ndipo makaenda nesamoni ikaenda nameseji wadu haazviti makati munokwanisa kuenda naro asi takataura kuti munosiye mari yekuti meseji wedu aende nesamoni kwete kupana nemasamoni aiwa pamusoro iye wakabva unono wakati handichaiti kuti nditume mupurisa unobva kunoku chiendawo pandumiya aiwa ndiyo mistake yakaitika panode kubve munhu unosiye mari mari purisa unode mari ingwenda mari Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora jeje.